Matogonesa kutogona tizorore machechi tinoendawo maanglikeni usiku ningirikiri wedu anoti machechi zechitatu usiku hatigoni kuenda noti hatigoni kudarika apo tototsvaga matekisi kuti atitakure tione kudarika apo vanogara muchitebhuru chebhuruu icho chirumu icho ndo maunojamba imomo achida kuti vana vamwana vanogara ini Kanita kumana kuna chakumirira aguka ngarirambo kokumasowe muruti kudi ndochokwadi chocho ndosaka mauya baba Mhozi tinotenda taona muchiya negungano renyu pasi nawo vanochidikawo vari kutozvifarira vari kutoti ndozvupenyu hwatinofanira kurarama ende wana hwazogoni kana kutumika mumba kuti atsvaire mumba kuti aite basa ukamutuma kana kuchigayo saga racho harichauyi nemari yacho haichau Uifanya kisno tushazambanje tutarire kuka wabereke mutodao malosha mayabaira dzai bara madrugs zvaakaitwa nyimbe bara madrugs yakatamba
akabudisa panze abika mbambaira aiwa lendo zvakanyanya mbambaira dzake dzikaite if you look at yourself, all right. Right. Wakarema serve. Itabana tumbasiwa.
kuti waichera gomba pasi asi pachigomba chachera gomba ba aiwa ari wanenge wari muchimba atotiza kaizvozvo izvi pauya wanhu apabva ati gomba ranga rakacherwa uko kusanhasi ngaatozive kuti honde yatotanga ndizvo taura ye ndizvo saka izvo magona alright baba musikasviki taura ye dzizinyongoro overamba ndibobati hapana wakidzano irotetera wawakidzano ivatatu kudaitone zvinzwonyedze panapa Thank you very much. Thank you, Lord. Everyone look at that. Look at that. No, it's just one number, nigga. It's just one number. Akaroma ZPS. Sikukubali ambiro. Maringene smatras. Sikudu yourself a big God to God. Manja kutoriro kuka. Sikuti atichali kufuona. Malendo. Say not right. Vese varikuita zvemadhiraji varikutenderwa. Malandlord yese ari kutengesa, mane malodhi ari kuita zvemadhiraji ari kutengesa madhiraji. Zvekuti hazvisi kutenderwa kubva nhasi. Moyo! Muchikani ni mukati mumusitenga chikani ni naika. Sikuti andina nengangombadwa ichengeza madhiraji. Munhu ari kusungwa rusape runogori yakumatswana angobatwa wese mumutapiwa ende ukabatwa usi kutsoka neurambari yedu yatiri kupa nhenga kana marusape vari kudarika wese zveuti marusapa muchaiki zvavadzazuvana Aku
Pasinami. Pasinama nando. Tawatora baba baba taweza kuka. Haya watanamba. Watanamba kuka naiga. Sio kuka. Pasinama. Tunakutipanga ya randa. Raula muda. Wakarama pisi. Wakarama pisi. Nipo ya bonaiga. Right. Pasinama ne kuka. Pakatotaka. Katipo Malendrot. Hanzi tizi lesoni. Wanyama iwe. Okoyo. This is a match naiga. A match to us. Chakati. Pidai popo naiga. Atisi kudama trust mono. Okoyo. Final result, right? Landrot wako ndani. Landrot kwa magari. Ndio mwanzo wao. Ndio pasi na Landrot. Pasi na kuka. Pasi na kuka. Pasi na robo. Robo kuka naiga. Ndio ndio. Takuba 3 toni. Aramba kukorega. Boya ramba. Niyamo rosa kuruka. Niyamo darama zakubana. Caramba, já cuca, eu vou ter que usar torre caramba. Quer venir a ver? Wajamba, watiza, wajamba. Zvinoda kunyorwa, handizvere, ofisa, zvinoda kunyorwa, handingapendi. Matepi, zvomatereti, zvese maminda kutokona izvokwane tepi yedu ndakaiseka chigubhu kudai. Kuti itonokutirapani. Itori getaway road. Kutsvukira ikoko. Ichipinda ndipo. Apa pana mhanya kapa. Pana mhanya kapa. Atomhanya. Ndiye. Vatobuda. Wabuda ari tu. Watofona kuti azai kudini amene zvakatofona chena. Saka koko pano pana landlord ere. Wakafa vese mai pano mbuya mupaenda nevana vavo. Uroja wakaiswa apa, wakaiswa nemukomana wakafa. Imba yavo iri kuku. Wakaiswa nemukomana wakafa.
vanogara mukevhini umo, vamwe vanenge vari mukevhini. Vakafa mwana wacho nanemba iri papapo, anemba iri papo. Akasiya anzi izvoni ubve izvozvi 40 zvikandi ndiri kutobva. Ivo ambuya vanga vaine imwe stendi. Kadarika imba iyo ine yebrown, kadarika imwe pane imba yakaita straight nepapa yefensi. Ndio panogara mwana, paigara muzukuru wavo akafa last of March. Aiziti 1 handaisaziva zita rake, akatouyawo atokura nemukadzi wake. Saka akazovigwa ini ndisisipo, zvakazosara chichauka parufu. Ndio pandakazobvunzawo vanacho vakasvika tisi taakutoona zvepapapo neipapapo, ndopamupaenda pese apo. Zvakanakira mama chiwaka ndichiamenede musangano ndinoziva zvakatopfurikidza, ndikuziva zvakapfurikidza zvakanyadzi wake tiri kushanda naye kuzvikani. Saka takavaendera tichitaura navo, saka tataura navo akati ini ndakabva kupiwa hendofu imbai, saka ndakavataurira kuti noti, saka isusu takava noti saka uyai mudibani matogonesa kutogona tizorore machechi tinoendawo maangirikeni usiku ningirikiri wedu anota machechi zechitatu usiku hatigoni kuenda noti hatigoni kudarika apo, tototsvaga matekisi kuti atitakure tione kudarika apo. Vanogara muchitebhuru chebhuru icho chirumu icho ndio pavanojamba imomo vachigara. Mapurisa ari kuti chii? Handina kumboona mapurisa ringanyepe, asi daitotaurawo nevake mavakidza vakati isusu tikasaita simba vana hafi vakabva. Ndabirwa pamba pangu zvomasora paneri zvakakadzi anonzi ari mumba akatsvuko akatuma ndotenda munochera mvura pamba pangu. Vachera mvura ndobva vaturira zvomasora raiti zvangu zvinonanikwa zviya, wabva waenda nazvo kumazebs kunozvitengesa. Ndikaenda kumapurisa ndikaona ndakuteerwa nazvo kutotazviona kwazvatengeswa. Makadzorerwa here? Ndakazvidzorera maisabasa mama. Imeme mukangoshanda nemi nyaya ipere nekuti disco yepacentra akadzisira neprogramu zvatononoka mwanangu, zvanonoka ndokuti hatigoni kusiya dhoo rakaita saizvozvi. Vanenge vakaita muri pakusenuka ndakuverenga murwi ipo papo vagona maramba here kuti zvemadrugs hamuchadi. Chii chiri kunyanya kuitika panhau yemadrugs? Wana wasi kuteerera, wana vari kutora zvinhu mumba vachitengesa, wana vari kunoda kurepanana namai, vanopindira mai vachida kuvabata kuvarepa. Saka mutoriro asi kubiwa nekupondwa kwevanhu zvakanyanya kumira sei munzvimbo yenyu? Zvakanyanyisa munharaunda. Unongonzwa kuti bhegi rangu ratorwa rabvutwa, munhu amhanya naro kuti timuzive kuti ndiani hatizivi, asi vanenge vari vanhu vega. Pavanasikana vechidiki muri kuvaona sei pakukura kwavo vachikurira muhunhu hwemadrugs kudai? Aiwa, vana vechidiki avo vari kutozvifarira, vari kutoti ndo upenyu hwatinofanira kurarama. Ende wana havazogoni kana kutumika mumba kuti achaire mumba kuti aite basa. Ukamutuma kana kuchigayo saga racho harichauyi nemari yacho haichauyi. Aiwa, tinokutendai. Saka rukurudziro rupi rwamungape kuvanhu vangadai vachikuteererai, vangadai vari vateereri nyika ino yeZimbabwe, rukurudziro rupi rwamungavape pamusoro pechinhu chinonzi madrugs? Kati ngezvipi zvamungakurudzire vazhinji vateereri vese vakakuteererai pane dzino nguva? Ini ndinongokurudzira kuti ngatirwisanei neirori dambudziko remadrugs, tikwanise kurikurira kuti munharaunda risawanikwa, vanhu vemunharaunda ngavabatane vakurudzirane kupedza nyaya dzemadrugs. Nokutendai.